Haiwa, muri Zimbabwe. Song ya Gafa President, Zim Danso and music writer Winky D yatemesa musoro wanwe ZANU-PF. Apa nguva inoi chibhakira chiri pasi vakabata musoro nekuti havapindwa nechando. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS panopada kupa ma-updates ezvo zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nari first time yakuona mavideos edu ndokapaya patoti chibva subscribe like this channel pamwe kutina on the bell icon kuti urambe uchiona ma-updates adokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa, muri yeZimbabwe, musara nhasi tine nyaya yaWinky D iri kunzi nziyo yake kana kuti rally yakaita nemusi pa31 December 2023. Aiwa, akaita rally, haana kuzoita show nekuti iri kunzi yaita nezvepolitics. Satikuona panapa toita hendo pakapostwa panzi Winky D is a politician. This event was a political rally. Saka ndozva zvichikomenda vanhu panapa pane ZANU-PF ndobva vachikanda paTwitter hendo. Satikuona mumwe munhu abva asvika nobva reply akati Winky D is a dancehall artist. Asi pane akabvuta kani achireply pasong yake yakaimba achiti mumwe anozviti akahwina, mumwe anomuti wakabvuta. Saka tinoendera mberi ona mumwe anopindura achiti when Japreza, the one who released a porn video song kutonga kwaro gamba, you rushed to dedicate the song to a leader who took power through military coup. You never said Japreza is a politician. Saka uyo ari kuachiti hanzi Japreza izvezvi akareleasa album, akareleasa song yake yanga ine mapictures anga asingaiti, aiviolate materms esocial media, hapana zvamakataura. Previously akareleasa kutonga kwaro yakazolida to a coup, but hamunamboti is a politician. But izvezvi Winky D aingotaura zvamuri kuita vanhu veZANU-PF makuti ava politician. Saka muri yeZimbabwe ndomamiriro akaita nyaya iyi. Saka tinoendera mberi tichiona kuti mwana yachipindura achiti because Jonathan Moyo said so, you were quiet the whole of yesterday. You guys were quiet. You are remote controlled by someone who lives in a cave. Saka tikuona kuti vanhu panapa varike vachiti aiwa, hamungamboti Winky D is now a politician, but imimi hamumbopomeri one vana Japreza vanokuimbirai music vachikusimbisai paunhu hwenyu, asi hamumbovati mapolitician. Asi kana Winky D oimba achitaura mabad characters enyu moiti Winky D is now a politician, akushidza vanhu kurali. Saka chimbotipai mafungiro enyu pfurikidza kupinda mucomment section zvichitidza muonero munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, muchisubscribe kulike machine nekutina on the bell icon kuti murambe muchiona ma-updates anokupai pano paZim News Live YTS.